Kana mozo gara. Rigandi tange neruzhinji kweZimbabwe. Kana mozo gara musafa muchitenda kunyebegwa zvakare nezano. Kuti kwanzi ye hurumende yezano varungu vakaipa. Izvo zvari kuronga gwendo gwendege nende yakati vizhu. Vanhu vari muhurumende. Kuinda kunochema Queen Elizabeth. Kana vodzoka kuti kwai triple C ndeye mapuppet. Triple C ndeye mapuppet. Kwa muri mayuthi ezano. Ibvai mazvidzidza izvozvo nhasi kuti mugume nhema dzamunonyebegwa. Muchinzi political party triple C ndeye mapuppet. Ivo vari muzano ndo vari kuda kutotuzvaira vakananga ikoko. Kwa wano zoka wawo zaiwewo kutikwae varungu imandu. Varungu imandu. Munorewa kute here today they are out of their senses to go and mourn the death of a mandu. Kana varungu ziri mandu waru da kuinde bimu. 10 days wananiki mangwana wada kute indane urumete zano. Kutunga miri wacho wese. Uri kuenda kunomona mhandu. Vana veZimbabwe mukai. Nyanye kumayuthi ezano. Nevanosapota zano. Mune muchitaura kuti hey, hurumende yemapapeti. Hey, mapapeti. Ndivanani mapapeti. Ndivanani mapapeti ezvino. Idima akamuona akasangana na Tony Blair. Haana kana kutaura nyaya masanje ngabviziwe. Akatotanga kuzhinya nekusimaira kuita kunge bofu rainonga bhagedhi remaziso. Kana vodzoka votanga kunyebera kuti kuti mushinga munamushonga takapiwa masanje. Nhasi vari kuindirei iko kunochema. Kunochema mhandu. Kwa muri mapostori. Vana vangani vemapostori vatahwa vatofa. Vanhu vezano hapana amboti nematambudziko kana nenhamoi. Hapana. Rufu gwempostori kwafana nerufu gwembwa. Kuzano. Vanoda kukushandisa ichete. Izvozvo ukatarisa kuti vakuru twacho twana end by two. Nawa. Vemapostori vechishanu. Vekupenga. Hapana nokwidzwa ndege. Asi vanhu maitaura muchiti kwanzi varungu ndivana satani. Ko muri kuregerei akagadzwa naMwari achinda kunochema satani. Nae mapostori, murugura geyaka gazuwa na mwari, ashinda kunoshema satan. Muvatiro wa makaita mapostori mchinyebegwa, nana endi bayo, tumakumbo tutushukutunu kete urekure. Mukai mupepu kwa neZimbabwe msanyebegwa. Muchirunzi kwa nema tsozari muzanu pefa. Wane inda nema nema wezozi. Wane inda nema ura wezozi. Ndwa wane kwa shinda kune impresa. Kwa imitu profita tuwe nema imitu wa mapispostori. Seya papano kwi kwa ndege musinga kwirio. Mapostori hafa nene kwiri kwitu. Hapana ari muzanu amboti tine namo. Kana kuti mari hurumende iri kubvisa mari kuvigavana vemapostori. Asi chamunoita kuunganidzwa makagara pasi. Muchiita kunge matununu. Muchinyebegwa muchinyebera kudiwa. Munonyebera kudiwa imi. Nhasi Mnangagwa akunochema mwana wasatani. Munonyarirepi. Mayuthi ezano, munonyarirepi. Tiri kuhwawa mwachiti kuti hatichemi.
Queen Elizabeth. Mbuya nanda, wakarowele, unonda kuchee mambuya nanda iwe. Wane makore mangani wakaura wawosipo. Panota ukwanya yeku matebelele nduga mutaure. Pakaura wawano 2008 amutaure. Pakaura wawano 2018 amutaure. Wana itaiza maraka ura wawamutaure. Watu uza zambuya nanda pechulu teke tu garo kaya. Zanu ndo politika wapati ya mapapeti. Iri kukudzosera iku kuma colonizers. Waru kuinda kunamo Zanu. Waru kunochema ani. Muvunzo wanofana kuzvibvunza. Iwo unozvimhanya uchiti kwai. Triple C ndiye mapapeti. Mapapeti acho ndiva nani? Tarisai waru kuinda kunamo ndiva nani? Varikuno chema ani? Ndege rini ndakati shoot asi zvipatara zvina mushonga. Vachino chema ani?